Ngirozi, ready we are ready. SYC, zvimeonawo Age of BC. Inini ndiri Ngirozi yerunyararo, aiziye hondo, usafunge ndinokwata musindo, nekuti ndiri Ngirozi yerunyararo. Ndizvo zvinhu zvinoita tiwane mufaro. Inini ndiri Ngirozi yerunyararo. Ndizvo zvinhu zvinoita tiwane mufaro, nekuti ndiri kuchikoro ndesambotarisa maka maitoda zvinhu zviya zvinoita tiwane mufaro. Nyangwe ndiri kuchikoro vamwe vapana vachinibata chibharo, vamwe vachitatisa wane mufaro, vachida kuti tiite zvekureba kunge zongororo, nekuti ndaida kuti madinga asantere ndichiimba sengwere, ndobva ndati temuterere. Inini handingatenderere, ndinoda kuti mundireverere, ndobva ndati general ndichiimba pachi professional, ndobva ndavaratidza kuti pa lyrical ndiri munhu wekuti ndenge nditori magical. Takupinda dziri ngoma dzakabatwa nana mukoma, vachifunga vanorombama, asi nini handizombokwate vapfana vaya vanoti vanoda kuuya vachiti denha. Ndovaratidza kuti makatadza kunodena 1 vapfana vaya veku Baghdad vatakaita Tempted. Tobva tavaratidza kuti kufu rufu, takuvaratidza vanofira mafufu, ende pazvidhafudhafu unobvunza kuneza bhumu ndokunowanikwa vana dhafu. Inini nekuti ndaida kuti madinga asantere ndichiimba sengwere, ndobva ndati temuterere. Ndiri Ngirozi yerunyararo. Ndizvo zvinhu zvinoita tiwane mufaro. Inini ndiri Ngirozi yerunyararo. Ndizvo zvinhu zvinoita tiwane mufaro, nekuti ndiri kuchikoro ndesambotarisa maka, ndaitoda zvinhu zviya zvinoita tiwane mufaro. Nyangwe ndiri kuchikoro vamwe vapana vachinibata chibharo, vamwe vachitatisa wane mufaro, vachida kuti tiite zvekureba kunge zongororo.